Panguva inoi General Walter Tafumani uchiri kwatsamba tikuona kuti vakomana veanti 2030 vaya vataura mashoko achiti Walter Tafumani anofanira kubear this in mind kuti by 2029 you will be damned. Zisati napenda mashoko kubuda panguva inoi atiri kuona kuti aiwa vakomana veanti 2030 aiwa vanoonekwa kunzi VP Kusani Uchiwenga sympathizers panguva inoi vauya nemashoko asi nyika yese yakangotarira vanhu vakati amen ikoko ndoti vasubscribe like on the bell icon. Timira pahindo hanzi president anti 2030 anobuda nyora chiti dear General Tafumani, this is ED's game plan. Tafumani could be damned before 2029. He will feel sick and die in a mysterious way. The use and dump SB Moyo played a significant role in the rise of ED, but was killed. Maripedo na Tafumani Muzei, bookmark this. Anoposta ma pictures amuru kuona aiwa tukamiro nyika ane ma sons ake pamwechete na Walter Tafumani. Tupinda ma comments vamwe vachikomenta zvakasiyana siyana vachiti he thinks he is invincible, not acknowledging the fact that he is temporary placeholder. Vanopinda vachiti mira uone ari kupfudzwa. Vanopinda vanyora vachiti what is a different plan made? The culprit may be withdrawn from circulation long before the desired date. Ndo mashoko anopinda achitaurwa nevanhu vaya vachikomenta zvakasiyana siyana pane this post yoratidza kuti Tafumani achazothrow away achinzi he is just a placeholder, akangouya akango occupy that place, but when time comes panguva ine kuchaonekwa kunzi aiwa tukamiro nyika anogona kuappointa one of his sons kuti agoleader the military. Tutse mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pemashoko tagwana kune anti 2030. Ndakomeza kushimira uzana subscribe or like chitaumba bell icon.